Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Zvakangooma hazvo veduwe. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuno umwe mwanakomana, saka akati I will try to come back with the rest of the story, kana kuti ndichati boyfriend yangu ange achizokuisirai audio then mobva mazoposta, asi musazoposta voice note racho kana muchikwanisa kuzongoverenga muri imimi muchingotevedzera zvose izvo zvaanenge ataura pavoice note racho iroro. Saka iye hake haiti izvi zvemaconfessions, inini I just listen because ndinotevedzerawo machannels akangosiyana-siyana panapa pamayoutube. So mukomana shi iniwo ndainge ndisingazvizivi kuti boyfriend yangu iye akaromba. Muno muSouth Africa vanokuti ukutwala, saka akaita izvi zvekukutwala, but anoita sekunge munhu anoita zveforex trading. Even right now vabereki kumusha uko vanongoti mwana akawana mukana wake wekuti ange achiita mari kuburikidza neforex trading. Ivo vabereki vangu havatozvinzwisisi. Saka mukomana shi pandakauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndachizotanga kushanda, but kubva ndichiri kuZimbabwe ndaingovawo munhu anofarirawo vanhurume seni, but there was no way that I could express myself. But I have one suspicion about this other man from the church that I used to attend. The man, the way that he used to look at me, it was really weird, the way that he would be looking at me. I think baba ivavo vanenge vanotonakirwawo nevanhurume. Fast forward, ndakati ndauya kunoko. One day ndakaendawo kugroove noumwe murume wandainge ndichidanana naye, aita zvematenda, but zvaaita aiwanzokundirwadzisa. Ainge asingadi kuita yavanoti come out of the closet. So taiti kana tikaenda kumugroove paya, then I'll become more like a driver. Iye anenge aine vamwe vasikana at the back of his car, but even though ndichitoziva kuti haatomborina kana mafeelings navo vasikana ava, anenge ari busy zvake achitoita romance navo, in which taizoti kana tadzokera kumansion kwake paya pavanenge vaita sekunge vadhakwa, then ndopao ochizotanga kuuya kwandiri. Pose apa ndinenge ndakangorara ndiri mune imwe room vachiscreama vachidii, in which it was so painful to me. So mukomana shi mushure mekunge ndazorambana naye mufesi uyu, let me say kuti kuzorambana kwatakazoita, it was because I was now cheating on him with my current boyfriend. He then found out and I was happy to tell him kuti no kababa, all that time that I was with you, you promised me kuti one day is one day you were going to inform your wife, then ndobva wachizonditora as your second husband, but unonyara kubuda pachena kuti iwewe you are into men, so it is far much better that I get another partner. Ndakabva ndachizotanga kudata this guy. Wandava kudata takasangana zvekare kune imwe club kuSenten. Akatongouya kwandiri akati may I buy you a drink, ndikafara chaizvo. Ndakatongoona kutoti munhu wemari. Takanwa usiku hwose tikabva tachizoenda kumba kwake and we have a lot of fun. Immediately I fell in love with him. After that ndopa akazopropose kwandiri. We then started staying together. We stayed together for a very long time until we got engaged. Akati ndoda kuti unge uchizowanawo mapepa emuno muSouth Africa, and the only way I have researched is if I get married to you. Ndikati it is fine baba, ndokubva tachizochata paya, but those pictures they don't even exist on the internet. I told him kuti my parents they are not going to accept this arrangement. So iye ndaingofungidzira kuti anoitawo mari neforex trading, but nekufamba kwenguva, that was when I discovered kuti my guy iye akatoitawo izvozvo zveukutwala mari. Of course forex trading kukuudza ichokwadi, it's either unokwanisa kubirwa mari kana kuti haina mari. That is the nature of forex trading. Zvinotoda vanhu vanenge vagara vaine mamillions kudhara, because the profit margin it is not that great. Zvinotoda mabanks, if they trade like that then they can make more money rather than an individual. Zvekutoti ungatoti I'm going to earn a living from forex trading. No, you will be just lying to yourself. Akandidzidzisa zvose ndikasvikawo pakuona kuti this thing is not even profitable at all, but still takangoramba tichingoenderera mberi nadzo forex trading dzacho idzodzo until azonditi I have something to tell you. Akabva azondiudza kuti iye akaitawo process iyoyo yekukutwala. At that time ainge aine mwana wake mucheche with the baby mama. Mwana uyu
ndokubva azoshayika, but ndiye akamushandisa for marituals acho iwawo mukomanashi. I understood everything, but what I am happy about is that he offered me a path to success, and I am living at least a life that is far much better. Tinofamba nemotikari dzinodhura. He allows me to date women as such, and I allow him, but iye zvake zviri kure because he's totally into me. Ininiwo ndinozongozviitirawo kuti sezvo ndisati ndava nemwana, maybe I can just get a child so that my parents can understand, because my mom vanogara vachinditi ko ingawani wava nemari, ko chiri kukutadzisa kuti unge uchiroora, unge uchiita mwana chi. So I'm just doing this for the sake of my mom, kuti maybe in the future I'm going to have a child and then I'll focus on my marriage. I am happy with him. Tinogara tichienda kumavacations, tichienda kunzvimbo dzakasiyana siyana. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, mukomanashi ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyu mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi tinenge tichingoti tirikungoitawo forex trading, but hanzi takatoita mhiko idzodzo dzehurombwa. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukomanashi ininiwo ndakatenga imwe motikari, but motikari iyi yandakatenga ndainge ndisingazivi kuti itori nemaproblems nechekare. Saka pane kamwe kasensa, so kasensa aka ndo kanocontrola almost everything pamotikari yangu. It is a Mercedes Benz. Motikari iyi yanditambudza. Kasensa aka kane tumabhandi, muona mafoni aya ekudhara ekuti they were flip phones. Saka ndanzwa nekungotenga maparts mamwe ndichingoisa, but motikari iyi iri kuramba kumuka. Saka pane umwe mufesi wekuZimbabwe wandakanzwa kuti ari kutsvakawo motikari. Saka ndanga ndafunga hangu kuti ndige ndichimutengesera motikari iyi. It's like ndikaenda ndikanokatenga kasensa ikako. Yes, of course motikari inotomboshanda, but they don't know kuti why is it kasensa kacho ikako kari kuzongoramba kachingofa, and you can't do nothing because ndo kanocontrola zvinhu zvakawanda padashboard. Konesa motikari, munongoziva mabenz kuti benz magetsi oga. Saka unokwanisa kutofamba maybe for 300 k's, but inobva yachizofa. Saka ndanga ndafunga kuti mufesi uyu sezvo iye ari kune imwe province and it is less than 300 k's, so ndikufungidzira kuti kana kauya akazotora motikari iyi at least anokwanisa kuzofamba nayo maybe for 3-4 kana kuti 5 days, then motikari yobva yozouraya futi kasensa ikako, because hanzi motikari iyi yakamboita accident apa ndakazoitenga kuWeBuy Cars and that was not revealed to me. Saka hanzi payakanoburitsa airbag, it seems as if yakabva yachizouraya zvakawanda, in which to fix a Mercedes it is very expensive. Ndakaitawo mistake, but ndatofunga hangu kuti ichi ndinge ndichingochirasirirawo mumaoko eumwe munhu. Nai kana ndikaita zvakadai so ndinganzi ndinenge ndakanganisa here, nekuti tose tiri pakutsvakawo kurarama. Iyewo kana akazoona kuti zvinenge zvamunetsa anofanira kuzongoitengesawo in the future. Ndakambozama motikari iyi kuti ndige ndichinoitengesa kuWeBuy Cars, but zviri kuramba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Aiwa kamukoma, musaita zvinhu zvakadaro. Please do not do such a thing. Apapa manga muchiti munhu wacho anotongoraramawo upenyu hwekutongochegerawo. Saka anga achifungidzira kuti kana akatenga hanzi benz iyi obva azoisa pane yavanoti black uber. Munenge mamurwadzisa murume uyu, because imimi kana muchiti mutomboriwo nezvimari but masvikawo pakukanda mapfumo pasi. So how do you think that this man is going to cope and to survive? Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so.
hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Nhai unokwanisa here kutorora mukadzi wekuti anenge achitoenda kunonwa doro odzoka kubva kumugroove kuma 3 am each and every weekend? Such is the life that I am living. So mukomana ndine mudzimai wangu uyo wandiri kugara naye ndakatomutora kutobva kuZimbabwe ndokubva ndamuunza kunoko, but ndainge ndisingazivi kuti apo paainge achiri kuZim aitoitawo zvekutoenda kunana Mashwedi nedzimwe nzvimbo dzemafaro makare muHarare, zvimwewo zvakawanda zvaaizoita ikoko. I don't have any idea, but munin'ina wake akatombondiudza kuti matisisi vange vachiuya ikoko muchazozvigona here nhai bamukuru. So I never understood kuti what was she trying to say. Akazoti auya kunoko manje ndopaakazoti ainge achida kuziva kuti where is the most fun place to be. Ndichida kumufadza ndokubva tachizoendawo out, takaenda kune kamwe karesort kwaakazonwa doro, in which that did not sit well with me nekuda kwezvaainge achiita. Ndakazonetsana naye kwamana chindava kuda kuti ange achipinda mumotikari, aiti paya kana ndomumanikidza kuti ange achipinda mumotikari kuti tinge tichidzoka kumba, aibva atsika siti remotikari zvekuti achiramba achiti handina kwandiri kuenda nekuti ndichiri kutotanga kutonakidzwa. Ndikati I'll buy the alcohol, then when we get home that is when you can continue drinking. Ndakangoti sezvo ainge ari munhu ainge adhakwa, that was the reason. So inini ndinowanzo kubuda nemurungu tichiendawo tichinoshanda munzvimbo dzakasiyana siyana. Then there was this other time patakabuda nemurungu, but ndakabva ndachizodzoka kumba, wainge uri musi weSaturday. I was shocked ndichiona kuti mukadzi ainge asipo pamba. It was somewhere kuma 10 pm kutoti ko naiwe uripi. Akangoansa call ka1 akabva anditi kwandiri kune noise, ndava kutodzoka kumba. Usiku hwose munhu kwava kudzoka kuma past 3 am ndichifona. I think ndakatoita mafone calls kuda anotosvika kana kuma 1000 ndichingomufonera munhu achidropa macalls ndokubva achizoya kuma 3 am kwava kupfugama akati ndinokumbira ruregerero murume wangu, so I will never repeat it again. But she keeps on repeating the same thing. Iye anoti handikwanise kuti ndige ndichinwira doro pamba nekuti it is not interesting, ndinenge ndichidawo kutamba ndichijiva. Ndikati ingawani we have a good sound bar, imba yedu yakakura, unenge uchingonwa doro uchitamba zvako uri mumba mako. Akanditi no, where is the fun in that? I wish God had given me a husband anonwa doro, taibuda tichienda tose tichinonwa doro. So this is where I am. Ndibetsereiwo muri yeZimbabwe zvandiri kuita izvi zvine future here? Mukadzi anoti kana akabuda achienda kunonwa doro anozodzoka kuma 3 am or even kuzotodzoka zuva ratobuda achitokomplena kuti ndine paparasi pano maBK. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Hey, yama. Ya, vedare bro zvodawo sei adzi pane future iri apapa, because maiguru ava pavanozodzoka vachibva kunzvimbo dzavo dzemafaro vanotobvunza kuti tine paparasi ko pano maBK iko. Haida ndode sekunge pane future ini nekuti panguva iyo pamunenge muchiita 1000 missed calls munoziva kuti munhu anenge achiri mubhawa here kana kuti kunenge kwatoendwa kumahookups. Zvinhu zvitongori obvious, but ngatisanyanyisa kuvarwadzisa mukoma vedu ava mucomment section. Ngativapewo advice vaone kuti vangakwanisa here kuenderera mberi neupenyu hwavo. Kutora mhuka kwava kuda kuita chipfuwo chepamba, mhuka yemusango. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma nashe ininiwo ndinoda kureurura kuuraya varume 4 pamhiko dzangu dzehurombwa. Ndo zvandakaitawo izvozvo kubva panguva iya yelockdown. Ndaiwanzokuita hangu zvemavideos angu pamaonline ndichiita zvestripping kuzonosvika ndichizotaura neumwe mukadzi uyo akanditi iye anokwanisa kundibatsira over the phone. Mukadzi uyu ndiyo kuZimbabwe, akabva achizondipa mishonga, akaita zvokunditumidzira mishonga yacho iyoyo negonyeti. Mishonga ikauya ndikanoitora, iyo yandaipota ndichiisa pasikarudzi yangu. Saka vamwe varume vane mari vaiva nezvikwanisiro vaibva vazoya vachizorara neni mushure mekunge vabhuka online. So varume 4 vakashayika nekuda
kwekuti ndainge ndichizadzikisa mhiko dzangu. Iniwo ndainge ndisingatozivi kutoti kuzadzikisa mhiko kwandainge ndichiita. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, mukomana chi ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu wei, hanzi ndakatorombera izvozvo zveHusley Queen nekuda kwekuti zvine mari. Ndikati what do you mean when you say kuti zvine mari? Vakabva vati it is because like kana ndikadanana nevarume kana 20 each and everyone achindipa a constant 2,000 rands a month, ndinenge ndiine mari naye mukomanashi at the end of the month 40 yandinenge ndiinayo. So varume vangani avo vanowana ma40 a month? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndikidza itibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbira kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndinoda kureurura kuti ndiri n'anga, ndinoita zvekuuchika, kutaura kudai ndava nevana 70 vandakaita nevakadzi vainge vachiuya kudare kwangu. Izvi ndakazvitanga mainge muri mugore ra2009 2010 ndikabva ndachizoenda hangu kuSouth Africa, uko kwandakazonyanyisa kuzorara nevakadzi vakawanda, because vazhinji vanenge vachida kuti vange vachimisa dzimba dzavo kuburikidzawo nekuitira varume vavo vavanenge vava kugara navo, especially muno muSouth Africa. Saka vana vandinoziva vandiinavo vanosvika kuma70. Hakusi kunzi ndakarara nevakadzi 70 kwete ndichivamitisa. Aiwa, vamwe ndakatovapa vana vatatu, vamwe vaitopinda mumamarriages vasitomborina kana vana, vachitoriwo vakadzi vechidiki. Vamwe vaitoti gore mwana munhu achitoda kutodududza. Ameno, asi ndanga ndichifunga kuti ndinge ndichizoita mhiko dzekuti wose uyo wandakamitisa ange achizodzoka kwandiri nevana vangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndine vana 70. Ipapo unenge uchitonakirwa nelife nemurume wako, uchimunyepera kuti vana ava ndevako. Pamwe unenge wakatoita vana 3 namadzibaba vakakuuchika vana 3, then vana vobva vatongotanga kutongorwara, kana kuti vana vatongotanga kutotaura kuti adaenda kuna baba vangu. Hanzi vamwe vacho vaitoita ari matwins 70 vana. Pakaipa. Kune avo muri yeZimbabwe vanenge vachida kugamuchira Ishe Jesu Kristu as their Lord and personal Savior, you can repeat after me this sinner's prayer. Salvation prayer. Father Lord, I come into your presence as a sinner. I confess all of my sins. Please forgive me. I did not know any better. I promise not to go back to my old ways. I believe that Jesus Christ came and died for me on the cross of Calvary so that my sins can be wiped away. I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Be the Lord over my life. I promise to save you forever and ever. In the name of Jesus, amen.